Iskirire mavende baba. Kuliwa mukete baba. Muri mugeto wazine mavende riripo mkoma seto avandiwe polo kuti manda polo bona Chivhayo kuti nangona kutondoja chigayo aiwa baba musapikisa patwane nharo andinoda mota ndofambooneka garo andinoda kuvhuriko nyorerwa mavharo aiwa ndati nyango kavatiwo vaChivhayo vachigawo patandoziziva nemari ine nharo inini ndakudaro nekuti ane vende topinda pari pagedhe ndaudza kuti shuwa chibvunza ndara chedhe aiwa mukomana achatonga futi kana kuheaven ndekuti takuda mubva ku10 kana 11 akanyinama vakafinyama vanofinyama vanokinyama vanogwinyama vanowinyana vanopunyana asi vapunyaira saka vashaye misodzi ndosaka vasingasonganene njodzi iwe yapinda temwikabodzi repolaela batangozi saka ndati mukoma wangu yati ama pakati evangari masikati tapinda majwati topihwa kamakwati atimire saka pinda pachuti uchaudza kuti ndiwe wega une vende ndiwe wega une vende ausi inokunge sende tuzaka ndationeka sinde vaChivhayo vari kupa sinde. Oh, Apollo, bad problem. Nigerian boy. Apollo, Willow. Yeah, man. Big up the stage, Chivhayo, the fullest. Yeah, man. Amangozuona mdara kana vanhu vane malende vari kudai mdara. Saka mdara iyo yatongofeva ndototi munditire mdara wangu. Ndomboitawo the first person ka ane mavende kupihwa mota naVaChivhayo. Saka vaChivhayo nazone kushanda muchigaro. Urikona skirire ugeto. Vairevesa kuti ibeto. Yeah, man. Nekuti ukatarisa kugeto ka chagara 36 mu one room. Yeah, man. Chakaidivide into 4. Ewe. Mamune anasisi, mamune dining room, matairara chichi waiziya. Yeah, man. Kugeto tabika poto 1. Yeah, man. Tonzi na mama chenda munotamba mudzoka matime ako kunogeza. Yeah, man. Ukadzoka netsvina waire wabozonzi baba wako hawatengesipa. Yeah, bye. Waiziya mugeto. Padeni peri papasori namagetsi mafoni tachakisa kunext. Yeah, man. Saka tatinotenga parafini. Yeah, maprama stove. But one thing I like about the ghetto, muriwo 1 rand unowanikwa ghetto. Ubva kupima ukoini urimo ghetto. Matumbu anopimwa makapu paghetto. Yeah, man. I really understand the ghetto life story, you see me? But ndakuti kwa muri mukoma Chivhayo. Mukoma wangu ghetto life haichandiitire mukoma Chivhayo. Haichandiitire ghetto life. Sana ndichikumbirawo mdana mundizameone one. Chero GD6 chero benzo yamukapa vai mdara mungu wazati maitamba yenyu mutambisa. Yaman. Benzo yamukapa vanhu vai mdara mungu watorera. Ndongoitawo munhu wekutanga muZimbabwe asina mazino akapihwa mota. Handisi kunyepa mdara, this is not fake. Tarise muone pamusoro ipazasi. Saka chii mdara Chivhayo ka try me my brother please mukoma wangu ndikumbiriwo vaChivhayo. Mdara muona chii mwari anokomborera aya mazina naChivhayo. Saka nzwe munzwe vaChivhayo mukandiitirawo mota kaChivhayo tobva taudza nyika yese kuti mapabundu hazina mazino mota kana ngirozi dzekudenga dzinofara nazo vaChivhayo. So Mr. Chivhayo please I need my own car. Muri kupa vanhu vane mazino akakwana. Handina mazino akakwana ndichapihwawo nani? Please vaChivhayo consider that issue, big man. Please consider that issue. I need something. I'm tired of buying shoes every day. Saka ndikanipawo mota mdara ndenda kupfekedzawo Dunlop. Ndirizo Dunlop matime anyowani. Manje vaChivhayo manje vari kupa vanhu mota nemalicense. Ziyo nelicense? License ndaikona kunoapply. Handikuvet havatarise mazino ere. Havatarise mazino. Saka ndaikona kunoapply license. Sa mari yacho yekuapply nayo? Pane kwandakambonzwa kunzi kuri kuitwa mari icho but ndogona kuti hase langu yelicense ndikaiwana. License? Imari iko kutora license? Almost $400. Saka untoiwana? Semunhu asina mazino matisadzi vandichisa cho akawanda. Because hapana munhu anokupa basa usina mazino. Chero mimi mukandipa mota vanhu vanototi what a miracle munhu asina mazino kupihwa mota. Vanhu vanenge vachingotiza because vanofunga kuti mazino akabva ndaba.
saka please Mr. Chivhayo license ndotsvaga hangu mari yacho mudhara, just give me the date kuti munondipa rini, nokuti ndakazama ndonitenga mazino mudhara hanza ndaiwana mari yacho. Look mudhara ndo downstairs, then check on top. Saka mudhara munoti angandipawo chinhu ndakadai ndiyana anenge achingondi plus mudhara you can see mudhara kuti ina magi ndakashata fesi yangu haifaririke. Saka vanhu havandigamuchire pandendi, asi kuti denda akangoshata hangu so ndine mazino zvaiva nani, vanhu vaikononzwisa nyaya yangu. So Mr. Chivhayo kumbirawo mudhara, kumbiririzwa mudhara, ndakumbirawo mudhara wangu ndingwetowo the best person mudhara mudhara mazino Mr. Chivhayo kudrivewo mota ndo chishuviro changu vaChivhayo. Ndapukama mudhara, ndakumbirawo mudhara only one zvayo mudhara, chero unganitenga inye GG6 after kana 3 months mundi upgrade wo munipo mabhenzi mukapa wangu. Saka tikakupa mota vaChivhayo akakupa mota unoenda kumasowe. Nenda kutovhura sowe kumasowe ndichitoshandira vanhu vachitouya vachitoti mazibaba vane mota. Ndikangoita mota chete zvemazino azvichaoneki. Because kana une mavhiri anokavha zvese. Kana une moto unokavhara mazino. Kana doro unopocha manje apa ndikanoduza mamwe doro nevamwe vanhu vachitanzwa nominya doro redu rinenge chingodira richiyerera. Saka hapana munhu anondidawo mudhara. But mukandipawo mota ndaibata mudhara. Ndatenda zvangu vaChivhayo. Vachidza vaChivhayo kuti akovala chema akadzvona ini ndisinawo mazino ndopiwa nani. Muite agent mudhara. Mungonyadziso satani mokudipawo inini ndisina mazino. Only one. First muZimbabwe asina mazino kupiwa mota. Chokwadi Yemani awilo Apollo.